Muri ya Zimbabwe ndine nyaya dzandakabata pazuva ranhasi. Muri ya Zimbabwe dzandiri kureva ndichitaura ndichiti nyaya imwe dzimwe nyaya dzandakabata muri ya Zimbabwe dzinonzwisa tsitsi, dzinorwadza, dzimwe dzinovhundutsa kuti kwatiri kuenda kupini muri Zimbabwe, uyezve zvitendero zvatinazvo, uyezve mararamiro atinogara benyika ino anofambisa kuita senhefenyuro muri ya Zimbabwe. Ndokusaka tichiti izvo patinoenda nyaya idzi dzinobva kuvanhu, dzaparamurwa nevanhu, dzaitwa nevanhu, dzichatongwa nevanhu, dzigotongwa vanhu, dzigogadziswa nevanhu, kusvika dzagadziswa nevanhu. Ndokusaka iri nhefenyuro yevanhu. Ndokusaka tichishevedzera kuti the whole nation on one session. Ndine nyaya yekudomboshava kunonzi kwaNgwerume kwaSabhuku Matemai, ine murume nemukadzi vanobva kunzvimbo yokunyanga. Murume nemukadzi, murume uyu anga achishanda mukati menzvimbo yenzvimbo yanetaura iyi kudomboshava. Mukadzi akapona mwana izvezvo anga nemwedzi muviri nemavhiki maviri. Ndobva auya kudomboshava kuri kusenzera murume. Zvikanzi nemurume, mai mwana, tine mwana mudiki, chitendero chedu ndechekumasowe, tinofanira kugara chichiereswa. Tadii ndambokuratidza pamasowe pandiri kunamatira mazuva ano, tambonoeresa mwana, but vanhu vasingeti sei vasingarwari. Zimbabwe vakadzoka vakabereka mwana akafa. Vaenda kunoeresa mwana asina kufa. Mwana angachirwara here baba Isabel? Hapana irwara. Batai ipapo muri yeZimbabwe munzo richishakaitika ende mapurisa right inzwai muri yeZimbabwe kana kuti mukoma KP regani kuenderera mberi. Baba nama baba kati mudzimai regai tiende tinoeresa mwana. Ndokubva vaenda kunoeresa mwana. Mwana yukuyo mwanasikana vasvike kuko mukoma KP madzimai vakaeresa. Madzimai ndobva vaeresa vachibva piwa munamato ukaenda nawo kumba vatobereka mwana kuti vakuendesa vanga vane vana vaviri ne 2 months ne 2 weeks kadika kakaberekirwa muchipatara chiri kunyanga right. Mukadzi uko akatotivera kumakurukiro kunogara murume uko kwaanoshandira vachibvanzi madzimai burutsai mwana wenyu chikonzero munamato wandaita munogona kunonokundikana kuita zvendataura. Saka burutsai mwana ndigare ndaita munamato uyu kunoko muchingoenda kumba nemwana. Zvadaro muri yeZimbabwe mwana akaburuswa. Madzimai vakabata mwana ane mwedzi muviri nemazuva maviri nemavhiki maviri. Vachibva vatora lemon ndokusvinira mukapu, ndobva vaisa salt yakawanda, ndobva vaisa cooking oil, ndobva vamwisa mwana. Vamwisa mwana ndobva vabata mwana vakamutaridza mudenga, ndobva vadira mafuta kanga asara mumhino dzemwana. Okay. Munamato wadira mumhino dzemwana. Nguva iyoyo mwana akabva takakufizuka kupera simba. Madzimai vemwana vachibva vati unai mwana wangu afizuka kupera simba. Zvikanzi aiwa harisi dambudziko, ndo zvaanofanira kuita, chimuberekai kana kuti mirai ndimbomuisa chigumwe mumuromo nokuti anofanira kuzorutsa. Mwana haana kurutsa, akapera simba kusvikira mwana azoberekwa akaendwa naye kumba. Vanoti achisvika kumberuko akabva arutsa, but kupera simba kwemwana hakuna kupera. Usiku hwese mwana haana kurara achingorezuka akapera simba. Mangwana kusena madzimai vakati izvi kuti mwana handizvikwanisi. Zvikanzi regai tidzokere, murume ndikuperekedza mukadzi tikuenda kwamadzimai. Vachinosvika kwamadzimai zvikanzi madzoka, zvikanzi hongu pandakatoona tochi manheru ndaitofungidzira kuti ndimi nokuti ndaizviziva kuti muchadzoka. Mubatsiri ari kudaro. Vachibva vapa mubatsiri mukadzi uyu mwana, ndokubata zvakare mubatsiri mwana uyu, ndokubva vasanganisa zvakare mafuta aya ane lemoni nesauti necooking oil, ndokuchidira zvakare mwana uyu mumuromo. Chirongwa chino bhoshongora segment tiri kuchikocherwa nevasawira vadzokeraka nemwana akangofizuka apera simba kune mubatsiri uya. Chii chakaitika? Vadzokera paipai akasvika zvakare achibva piwa mafuta, ndobva vamumwisa ndokumwisa muno zvakare. Vachibvanzi anofanira kuti arare mwana uyu. Okay. But kana tichinge ndamuitira munamato uyu anofanira kurara kwemaawa anokona kuita 5 hours. Right. Vadaro zvikanzi mama panapa ndanga ndichitori nebasa randinaro rekupura chibage changu, itondibatsira zvangomupura chibage changu. Vachibva vaburutsirwa masaga 3 50 kg anga ane chibage chisina kuchokonora kuti vachokonore. Vachibva vatanga kuchokonora ndobva vapiwa bhara ranga rine zvigubhu zviviri 25 liters kuti vanochera mvura kugoma pane imwe nzvimbo iri koko vakaenda kunochera. But zvaitika manje ndezvekuti amai vanoti ivo tinonzi isusu vana every 2 hours vanofanira kunge ari pamukaka. Mwana akarara. Vaiti vakati izvo ndinokumbira kuti ndimboyamwisa manonzi musakanganisa mwana manamato, regai mwana amboita sei ambozorora amborara. Vakati mwana wanzi mirai
mwana amborara. So vakaguma vakunzwa munzeve dzavo. Mwana achizi, ndiri kunzwa mwana kuti sei? Ari kuchema kuti ndatarisa mwana ndona ari right. Vagara vachikonyora chibage. Vagara vapedza vaenda kumvura. Kuma past 4 dzemanheru kubva kuma 9 kuseni. Madzimai ndo vakazoenda kunopinda mumba. Vachibva kuti madzimai kuna mai mana ndikukumbira kuti muuye mundoonere zvakaita mwana. Ati madzimai mwana wangu atofa kawe. Zvikanzi afa zvechokwadi. Chiberekai mwana muende naye kuna madzibaba venyu. Muratidze kuti ndozvoita chi? Zvaita mwana. Zvikanzi andikwanisi kubereka mwana. Ndinosvika naye kumurume ndichiri chi? Murume wangu tori neshuka. Madzimai mauraya mwana wangu. Handina kuenda mwana achirwara ine. Ndakauya kuzoeresa mwana semunamato. Mukaenda pasowo rimwe nerimwe zuva rakasikwa Mwari panoenda vanhu vapenyu vachifamba jasi kungonoesa kuti vanga vane munamato vanga vasina munamato sevanonorarama vari muchitendero ichi. Zvikanzi aendai nemwana chiregai zvikanzi inini handikwaenda. Vakazotuma mwana wavo nemumwe munhu unoshedza madzibaba avo nevamwe vamwe ende kwaSabhuku kunozivisa Sabhuku. Nguva dzekumanheru vanga vakutora kuti mwana uyu aende kunovigwa kunochererwa. Wai zvanga zvakuita amai kuti tange takumbunyikidzwa chikonzero mukati menzvimbo iyo tiri vashandi hatisi vagari vemuzvimbo ishi. Sabhuku ndokudanwa ndokusvika achishevedzera kuti hakuna zvakadaro zvokuti mwana anovigwa nguva inoi. Anozofanira kuviga kakachena mangwana. Zimbabwe nyaya ndiri kutaura ishi. Mangwana achonawo zvakare iwawo. Pakazoita mune ukama vakanga varipo. Nyaya iyi haina kwayakaenda kusanganisira kumapurisa. Mwana akatoenda kunovigwa chikonzero vanga vasina simba munzvimbo umu. Kutaura kwatiri kuita vakangonzi endai kunoviga mwana vaviga mwana ndokubuda kusvika vakunza manyaya kuti bhosho kana nyaya yakadai so tofanira kuita sei. Ndakaita nemwana kunobatsirwa akadzoka afa kusvikira avigwa hapana kwatakanzi tiende. Zvikanzi kana mukaenda kumapurisa munoda kuenda kunodii iye mwana afa uyezve mwana usaizi yake harare mumba ngatitovigai. Mwana akavigwa here? Akavigwa. Okay. Mapurisa vakaziviswa here kufa kwemwana uyu? Havana kuziviswa. Amai pavakatanga kuenda kumubatsiri kunoeresa mwana paakapiwa zvaakapiwa mwana achibva afizuka sei vasina kuenda kuchipatara? Ipapo ndovabvunza mubvunzo iwowo vanotaura vachiti takararama tiri muchikristu tinovimba kuti muchikristu mune munamadzo nezvinoitwa. Saka ndaingofungidzira kuti tikadzokera tinobatsirwa nokuita sei. Asi pakutaura kwedu mashoko takazoona kuti isusu tanga tisina simba senge vanhu vari kuratidza kuti sezvo musiri vemunomu hatidi nguva yakadai so kana kutaura tasitaura zvakanyanyisa kusvikira mwana avigwa. Mwana haana kuitwa postmortem? Haana kuitwa postmortem. Hapana chiri kuzikanwa chakakonzera rufu rwemwana? Hapana chiri kuzikanwa. Sabhuku mushure mekuziva kuti ndo zvaitika haana kusvitsa here nyaya iyi kumapurisa? Sabhuku anaonesa nyaya kumapurisa. Mambo vari kuziva here izvi? Mambo havasi kuziviswa. Ndiani aunza nyaya? Amai vemwana. Vachitoti kana manditendera kuti nditaure mafiro emwana wangu nezvakaitika handizivi nokuti chandiri kuziva zvenyu chekutoti handina mwana ndakangoenda kuchechi kunosiya mwana. Okay. Regai tizonzwa vadiwa vateerere kuti vanoti kudini kubudikidza kane nyaya ndeyekupi? Domboshava. Domboshava batanidze vanobva kupi? Vanobva kunyanga. Kunyanga ndokwakazvarirwa mwana. Ndokazvarirwa mwana. Amai vemwana vakazouya kudombosha kwanga kune murume. Basa kwemurume. All right. Ya, pakaipa. Udzai muZimbabwe sei vairambidza amai vemwana kuyambisa mwana? Neimwe nzira mukoma KB zvinenge zvakawandisa. Munozviziva here kuti pakazovigwa mwana uyu madzimai vanga vasitoripo. Vakatoti kumadzimai ndiri kukumbira kuti muende nevamwe kunoviga mwana uyu nokuti ndakumbotema mavegetable ndiri kuendesa mavegetable angu kumarket. Vakasara chiviga mwana iwo madzimai vakaita chinhu zvikapi basi sipo vatoenda kumarket nemavegetables. So mavegetables anga akakosha kupfuura rufu rwemwana rwaitikira mumaoko mavo. Ya, pane mibvunzo yakawanda. Pane mibvunzo yakawanda. Lekizani ndiri kuona ivhene baba kwarawe. Zvinorwadza. Regai tizonzwa kuti tinokwanisa. Ndaitaura nakomishina Potemba Nyati vaenda kuVictoria Falls nhasi ndofunga tinogona kuita dambudziko renetwork. Baba Isabel pane munhu akandibata nezuro achiti iye akavharwa mari inopfuura 1000 mushure mekunge pane munhu akangoti paFacebook page ndini Passion Java. Saka ndoda kukupa mari yokuti ubatsirikane. Munhu uyu anorarama neurema right. Toda mari yokuti ubatsirikane. Zvakadaro saka ndichakupa mari iyi asi pane mapepa anofanira kuita sei kuti agadzirwe. Mapepa. Mari yanga ichidiwa kugadzirwa kumapepa yakapinda mu900
yakapinda mu1000 anichazivika kuti figa yacho chaiyo imari asi baba ava vaikwereta mari kubva kuvanhu vachinzika vane mari ichaita sei ichabuda ndozodzosera chi vanhu mari yavo papa takazvitaura last week tikaisa pachannel yekuti kune vamwe vari kuzviti wechivhayo tumirai zvakati kukatotumirwa mukadzi ari kutenda achitoti ndinotenda kwamuri se nekuda kwemari iyi zvakadai so but vanhu ava vachibira vanhu mari izvozvo patori nepikicha vanhu vari kuti vari kuzviti ndine sewikinochivharo vari kutotumira uyu id chaiyo ine fesi yasewikinochivhayo saka takatobata nezuro komishina Potembanyati mutauro wemapurisa kuti vakomenti nezvenyaya iyi vaenda pane musangano wavaenda vati iwoka vachakomenta musi weMonday nokuda kuti maybe network inogona kunetsa ichokwadi saka vanhu please regai kubirwa hapana munhu anogona kungoya kuti ndoda kukupa mari nhasi pasina zvawaita hazvisizo zvoga mukoma KB tine nyaya zvakare dzakafanana nevabatsiri vanhu vari vakatsvaga manumbers akapiwa kaundi nhamba yekunzi ndakabatsirwa kati munhu iye asati amuona kungoti halo ndanzwa kuti munobatsira tumira $500 akutotumira mari kumunhu wasataita sei wasataona wakumbira ka waziviswa enda upa nzvimbo unoona munhu kuitira kuti mangwana kana uchinge wavharwa uri kuziva pekuenda izvozvo murume watiri kutaura nezvake uyu akatiza kwaanogara nokuda kuti haasi kukwanisa kutarisana nevanhu nekwerekedzana vanhu vakuda mari dzavo yesh zvakaoma zviri kuitika muZimbabwe regai kubirwa mari dzenyu gara nedhola iro raunaro shandira mari yako hapana munhu anongoya achiti ndoda kukupa mari kungoti we andikupe mari hakuna nyika yakachipa kudaro hakuna nyika yakachipa kudaro more than paka rega ndipoti chezimbabwe chakamira sei chezimbabwe chandiri kutaura chemhuri yezimbabwe rega ndipoti zimbabwe nokuti ndanga ndichifanira kutanga ndabata utungamiri ndazoubata vasati vapedza kuita basa regai ndimbochitaura kana vapedza kuita basa tozokomenda vachiuya panapa pamhepo vanenge vari minista nyaya yendikutaura ndeyechikoro chiri munyika yezimbabwe chikoro ichi pachikoro apa pane matakshop aripo ari muchikoro neari pafenzi ari echikoro ari kutengeswa doro badwa wawa mamba nemasunuka pachikoro chikoro cherudzi primary so kumwiwa kuri kuta doro ndakwanisa kufona ndikataura naSDC chair mushure mekuchema kwevabereki vachiti veduwe mwana wangu chaiye haachakwanisi kudzidza anofamba nechimuti stick yesunuka zviri pachikoro vana vari kuti kana vari pachikoro apa vakuru vakamwa doro vakarasa zvigubhu unoona vachidira doro kubva muchigubhu mukachivharo vachitomwa vachiti hei ndozvarinoita doro izvi zviri pachikoro baba Isabel muri kuti matakshop ndei pachikoro ari pachikoro apa doro riri kutengeswa matakshop kuti matakshop aya anoranwa nani ndechikoro akutorendeswa mamwe ari pawaya panoperera chikoro ari echikoro mamwe acho atori muchikoro achitengeswa doro ende ndichitaura naSDC haana kuramba atobvuma kuti zviripo headmaster ari kuti tani nangani iyi headmaster anga ari pachikoro apa pakatomboshiedzwa mutungamiri headmaster akamiswa basa kutori rimwe headmaster anogona kutanga basa nhasi kana mangwana headmaster akamiswa basa nenhau yei vachiti development pachikoro apa iri kushayikwa but izvo vatenderera vabereki vari kuti ndo imwe nyaya yacho yekuti matakshop aya ari kutodyirwa futi mari kurendeswa nevamwe vari pachikoro apa muri kuti vana vari kuprimary yes vari kuenda kunotenga doro vachinwa vari kuwanikwa vachifamba nemastik yes kwingana rai nanafrip makash esunuka zviri pachikoro ka vatori pahome ground ivo vari pachikoro vachitora zvigubhu zvinenge zvasiyo handi vanomwa doro vakapedza kumwa vanokanda uko ava nekuda kwekamoyo kwekuti havana mari yekutenga vakaona zvigubhu zvazvo vari vafana vadiki tumagrade 2 tumagrade 3 todira doro riyera muzvivharo vachimwa nokuti mavari kufamba muyadhi yechikoro imomo ndo mazviri saka mubvunzo wavo unoti ivo vabereki zvinotenderwa rekuti muchikoro muwaya yechikoro muwanike muine takshop inotengesa doro kana kuti matakshop nemadoro mashopu edoro ane mvumo yekuve
kure zvakaita sei kubva pachikoro. Baba Isabel. Papa. Baba Isabel. Papa. So mabata honorable minister we primary and secondary education. Yes. Mukauza mamiriro yangani. Ndatanga kubata mutauriri vandoro. Yes. Vanga uri pa meeting. Vakati muchati bata 2:30. Tobva tazobata honorable minister we primary and secondary education. Vakataura mashoko kuti hakuna zvakadaro. munyika yeZimbabwe tendere zvinhu zvakadaro. So vataura kuti ndisati ndatosvika ikoko chitava kubata vabereki. Ndozviziva kuti vanoviga-viga. Dai vari vamwe vataura chokwadi. Toona toita sei navo. Yeah. Pakaipa. But ini kamuzukuru kai mukoma KB kasina kureba. Okay. Kakaitika mukati menzvimbo inonzi Chegutu. Kuchegutu kune mwana anga achienda kuchikoro mwanasikana ane 16 years dzekuberekwa. Achienda kuchikoro vakazoona mwana uyu anga baba namai vake vakasiyana. Mwana uyu achigara nambuya amai vababa. Amai vaamai. Amai mbuya vanga achigara nemwana uyu. Vakazoona madzidzisi vachibva vashevedzwa nemudzidzisi. Zvikanzi ndati ndikuzivisei kuti ndiri kukumbira kuti mumboita ongororo kana tsvakurudzo pamwanasikana wenyu uyu, muzukuru wenyu uyu, nokuti muzukuru uyu muongororei nokuti zvaari kuita kuchikoro anenge ane pamuviri 16 years achigara nambuya amai vaamai. Ndobva ambuya vaudzwa zvikanzi ongororei mwana. Zvikanzi nambuya achipindura mudzidzisi ipapo kwete zvepamuviri hapana. Chikonzero izvezvi akatobva mukutera panguva yake, saka hana pamuviri. Zvakazoita zvinoratidza kuti mbuya vairatidza kuti mwana uyu vanenge vanotoziva kuti ane pamuviri. Mbuya vakaenda kune imwe shamwari yavo zvikanzi mwana wangu ane pamuviri. Zvikanzi neshamwari yavo ndozvigona izvi. Hapana chinoshambisa. Chikonzero ndakambozviita kumuzukuru wangu. Ita so mbuya vachibva puwa mushonga. Vapiwa mushonga vachibva enda gomba. Vachibva vasvika gomba muzukuru achitobika nobva vamupa mushonga. Ari pakubika ulezo mimba mwana achibva tanga kurwadziwa. Ndokutanga kuchema achiti mbuya mandiuraya. Ndokubva mwana amborara tasa. Ndobva vamufukidza kumusoro makomboti anga ari panze. Vamwe vakatozviona kuti ndozvinoitika mwana ari kuchema. Vanhu vaingoti mwana ari kurwara. Mbuya achibva zura kuti nguva yareba mwana uyu akarara. Ndopa vakamhanya kuvanhu kunoti ndozvaitika. Vanhu vachibva fondera mwana amai vemwana uyu kuti uyai kunoko. Mai vachisvika pagedhi vakaburitsa mhiri vachiti mama mauraye mwana wangu. Ndakambokuudzai kuti musabvisa nhumbu kana iri mwana tichachengeta. Honai mwana wangu afa. Zvakavhura njere dzevanhu vakawanda kuti mwana wechikwadi afa nechi afa nenhombo. Baba vemwana uyu naamai vake vanga vakasiyana vachibva vashevedzwa. Baba vemwana pavakasvika vakati hatidi zvakawanda kuri kunzi mudumbu anirika mwana ngaende kupostmortem. Aende kupostmortem ndokuchabva ansa yekuti mwana wedu afa nei. Mwana achibva aendeswa kupostmortem. Achiendeswa kupostmortem result yakadzoka mukoma KB. Mwana achibva kupostmortem akabva akaiswa kamwana kake pasaidi kekunzi mwana uyu amwa mushonga wokubvisa nhumbu. Achida kubvisa but mwana haana kukwanisa kufa yazoburaya mwana ari mudumbu. So mwana uyu akatobviswa ari pasaidi. Zvinhu zvakaitika musi wa2 June nezuro paka vakomana mabhandi vapindira amapolisa ZRP Zimbabwe Republic Police ndobva yatora gogo vakaenda izvezvi nesuro vakatorwa nemapolisa vakaenda mushure mekumboudzwa kuchikoro kuti mwana madzidziro ari kuita ari kukotsera zvaari kuita masigns and symptoms ekuratidza kuti mwana anenge ari pamuviri. Ongororai mega. Vakati kwete kumberi kwemudzidzisi apo vakuzopa mushonga kuti abvise nhumbu. Saka nezuro vakatorwa. Nyaya iyi yakaitika kuChegutu. Hai ya pakaipa. Saka mwana akabvisa pamuviri. Iye ari sei mwana akatofa. Musikana uyu akatofa kuita kupostmortem yenye kuti kufa kwaita manjika. Mushonga uyu wakakundikana kubvisa zvinhu. Amene zvawakangoita kusvika ita sei kubva afa. Saka pakazouya nhumbu iyi yanga yakura sei mwana anga kutooneka here. Mwana akatouya akatobudiswa. Angatori munhu. Hey. Achibva kupostmortem kakachori pasaidi kunzi izvi ndo zvakakonzeresa. Ya pakaipa. Ameno regai timbonzwa kaZimbabwe ichi chemuZimbabwe ichi chechikoro chiri kutengesa kadoro pamwe chete nechekupi kuChegutu. Tinotenda nechekuChegutu. Right. Baba Isabel. Papa. Muri kunzwa vateereri. Zvikanzi gogo vekuChegutu mukati vane chekuita nerufu rwemuzukuru mukati. Iye akapa mushonga wacho mukati. Ende pane shoko rekunzi zvishoma zvitakambosvita. Kureva kuti akasike kutanga. Honai pazvasvika.
Vekudombosha madzimai. Madzimai. Kwanza vari kudzikisira chitendero. Sabhuku. Kwanza uyo asabude zvachose. Lokuregererwa ubichari. 24 minutes past 11. Hello. Hello, Mkoma KB. Makadini kwa mkoma wedu? Tinofara mukutana masimba mabhunyonyo pambara. Pariseko pambare nasi. Pambare pakanaka ndaida kutobatsira matototanga nekuti matambudziko kuna baba naamaya. Chokwadi. Asi tozoti ko baba wacho wakathreatenwa here kana kuti ndo ari kuzvithreatena vega. Baba Isabel, baba vakathreatenwa here vemwana kana kuti ndiwo vari kuzvithreatena vega? Vari kuti kwanzi baba vari kungoteedzera zvese nekuti havasingari wepo uyezve munhu anorwara neshuga. So zvaanorwara neshuga vari kusvika kuti dzimwe dzenguva vanogona kungodonha. Right, hanzi baba vanorwara uye havasi mugari wemo saka vari kutya kuti vanogona kuzodzingwa. Asi tobva taenda kuna Sabhuku. Sabhuku ndiye muwane problem nekuti vanhu tinopira zvichemo zvedu kuna Sabhuku ka. Saka Sabhuku akapiwa nyaya akaramba akaisikirira nyaya yakaenda kumberi chatoomera naSabhuku futi. Saka panofanira kuitwa sei apa mukoma? Apa pari kuda kutoti amai kana baba vachirwara amai ndotosimudza musoro kuenda nenyaya kumapurisa, mapurisa kufambira nyaya dzacho. Amai vonoripota nyaya kumapurisa? Mhosva hiro hakuna zvakadaro chiwawo mabatsira vanenge vasina kana mapepa zvavo vanofanira kutopinda mukati. Taurai zvenyu. Kana waona dambudziko pane makanselors vanenge varipo kana nyaya ichizotaurwa panhepfenyuro ndeyekuti vanhu vazive asi iwewe tanga wanoona kamakanselors kunzvimbo yaunogara ikoko. Ndizvozvo vamwe tinozopeerwa kuti totangira papi totangira kuredhiyo. Tatenda hangu Mukoma KB. Hello. Yes mama marara seiko? Tarara marara seiyo. Ndiri kuda kukomenda chepa Domboshala ichi. Tandirwadza ini. Tandibata zvisingaiti madzimai avo vane chekuita nekufa kwemwana kutorombera kukuprofita hwavo. Sure. Hello mama. Dai muri mimi maita sei mama? Hello. Dai muri mimi maita sei? Inini chandaikwanisa kuita ndichitaona kuti mwana wangu ndozvazaita kuti the first time ndaitonanga kumapurisa. Saka izvezvi mama vamuri kuvakurudzirawo kuti kudii panyaya yakaitika ishi? Amai ava ngavaende kumapurisa vonoripota nyaya. Handiti ka? Ngavanoripota nyaya ngavarege kutya kuti ichi nekuti Sabhuku avatoriwo kuti nemhosva havaikwanisa kuviga mwana wavasiri kuziva kuti afa sei. Ichokwadi mama. Pantedu halo paNational FM. Halo Mukoma KB na Mukoma Bonzo. Zviri kufamba here? Aiwa zviri kufamba muri kutaura naKode Cheche kubhodha Nyamapanda. Bhodha Nyamapanda chiri kubata chimuti? Aiwa chiri kubata mambo wangu. Aiwa tinotenda matizita ndiani? Kode Cheche. Okay, tibatsirei tinzwe. Ndida kutanga kubatsira icho chepaDomboshala icho madzimai ngavapinde mukati. Madzimai ngavapinde mukati nekuti vari kushoresa chinamati chababa Johani. Icho chepachebhuti icho gogwavo ngavapinde mukati neakavapa mushonga wacho ngavapinde mukati zvekare. Vese ndo vanhu vari kuvhiringidza kurarama kwevanhu munyika. Zvakaoma Mukoma. Aiwa tinotenda Mukoma KB. Ingomutse vaviri vatatu. Aiwa ndoda kungomutsa mhuri yese Zimbabwe nevanamati vese nevaroyi vangu vose. Vanamati nani? Nevaroyi vangu vose. Asi muri kuroyiwa? Zvakanyanya Mukoma KB. Muri kuroyiweiko? Handizivi kuti ndiri kuroyerwa chii kungorarama ndichiroyiwa chete panyika. Aiwa kuna Mwari kudenga Mukoma. Aiwa ndinotenda muswere zvakanaka. Kana nemiwo Bhodha Nyamapanda. Ndokwana Onisimo Mutimba. Yes, ndokwana Onisimo Mutimba. Pamwechete kana Charles Kasangwa. Kamudhara pioneer. Wow. 0713938538 0713938538. Hello. Hello baby. Zviri sei? Muche kutorona nyiri kuti makangira kana babana chepatekweta. Pane iri zviri kubuda mungadzikise volume yeredhiyo yenyu. Alright.
Yo, Yes, tinotenda maita basa mati ndiani zita? baba Nashe ba Epweta. Pa Epweta tibatsire tinzwe. Gogo wao na wapinde mkati wa nyama. Gogo ngavasungwe. Bozi vana wadika wa masikistinezi vana wadiki sire. Ndizozo chaizo. Ya, neje kudombosha wako. Na wapinde futi mkati wa bozi wakujairira chitendero. Vari kujairira chitendero. Ko Sabhuku hana moso yanayoyo. Sabhuku futi anofana kusatobuda mjeri macho vamchose. Sei asina kuendesa nyaya kuna mambo kumapurisa. Na inijua iye ari munhu aniziva mutemo. Ya, pakaipa. Munhu anoremekedzewa. Ndizozo. Anofana kupinda mukati. Sikeresai vaviri vatatu. Tonomhoresawo mukoma wangu vari kuchitumbidza vanonzi Baba Blessed. Toenda pabhangeti paPriston apo. Vana Baba Lucia varipo nasekuru Monde nemukadzi wavo. Zinoti haiwa handi vavo naBaba Bright handiwakanganwa. Tinotenda. Tenda zangu. Maita basa. Baba Isabel vanoda kukubatai munobatika sei. Icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata pa namba yangu isina chipomiro namba isinganyadzise. Musafone ne private number ndibate pa namba iyoyo. Namba yangu inoti izo 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Dapota Musabipa Sapita Zulu po rigidi po. Happy birthday Baba Chamu Leonard Karikoga Jakata.